Pete makobvu mapete matete mapete mapenyu mapete avete mapete pakati pekapeti mapete mukati mekapu yeti bete mukabhoti bete patebho mapete mupoto yemavegetable mapete itrabho mapete marebho kupinda mubachi remaonarebo kagumbo musadza kabapiro mundiro tunoko mudrowa rinogara ndiro pamadziro maspider ndo masupahero kutrepa mapete asi wekdan zero kozi mapete ihobho igozha iplant ishura manenji sabhuka anotsenga madendi pesticide might come in very handy but replacements enunzenzo never end mushonga wekuzora wekuspraya wekutsveta wekusasa muchasasa kusvikira maneta muchasasa nezva mapete kusvikira maneta sekuneta kwamakaita nekusasa nezva maneta asi musasa ndeva wemidhimi munorenta beta ari kubhadhara rinongoswata imi muchisweta rosweta zvarunoda pachikafu chamuri kuseta makasoma mrestaurant bada amune betemplate manuwaita bete haritami mukatama padheni pasina mapete apa ichi kumatami nematama pagutwi panogutwa pasina bete tichatoya chete nana goga zvazukuru arana mumzi nana tete kune bete mandodiki risina mapapiro pawavhara ukasunga pangopindwa chete ndiro koti bete rikomonso rinenge ishwa pachimiro seugidofo zvari papfly asi iro nemapapiro kozoti bete rakareba kuenzana nekepe yebhiro haringonekere pese pese saka pichiti honasi bete iro iri ndiro rine makumba nemadizaini anenge minzwa rikatepa pane mapepa emika imi munotorinzwa kuti pokocho hachisi chinhu chidoko icho ibete size 10 diamond dollar question ndiyoti simapete takabva kupi cause bete iri pasesheni yekumigrata kupinda mudheni mako ari mbokupi chanze kuzispota ingori haikati madhodha kangela bafana chipolovolo namawarriors vaingirani tina amakokrocha machinti paradise hamba ezulu iniko singava chikafu chemupoto chempleti kana chembini chese imana from heaven kumapete iwin-win marara kwamuri ibhedheni kwatiri iheaven to confirm batidza light mkitchen kuma 11 tinenge tine Zimbabwe annual cockroach conference elowa class ngari pafufu ari kudya lofu ndo macorporate elowa class ngari pafufu ari kudya lofu ndo macorporate light richingobaka itake cover macomrade mapete odisappear sematissue public toilet mapete anosemesa but mabhinya ari wese mapete anodya chasina kushandira but mbavha dziri wese mapete ukamaspray anodzoka futi but uri wese bhoza bribe wanhu asi achada kubribe futi mangwana kuti mangwana chete asi vhiki rese change rakuita bete uri munhu anofema being a pestilence musociety kuita watch out to blame pamwe hausiketi kuti problem boss bete ari siketi kuti blaz mazitativa kaona ni bete ichifamba patebho ndobva wanyora detembo rinotaura zvemapete mangwana acho ndobva tenga mushonga mazvita